uda mafanizi ako. Taura unonzani? King Bleacher minamo. And many more. Ndimima many more guys. Anesa pa post. Toga dilipo. But Japan wants many more. Many more. Saka unogara? Toga muno na 60 pa Gweja records. Topa mapenyere? Yeah man. Yeo muchisha? Yo producer wangu blaze yangu futhi. All right. Chimbo imba one song yatinoziva. Freestyle. Sazoimba album yese. Abo. Saka chakanaka ndirwadziwe ndinotenda ndokuti kumberi ini ndigoenda ndiri murasta ndinadaka andirwadziwe pakaitwa chakanaka ndinotanga nchiti of mazvita shaina mwana vakasimbisa dokta timakwikwa kachimhanya pamagweta ledhistapi ramba uchiseta mulokesheni pfuti dziri kurira dhadza timafanzi ari kudaira givhenjisaiti ngoma tichingodira mingo zvakatanga sangomira yamani. Saka record inonzi chii? Inonzi chakanaka ndinotenda. Iri paridhimi? Berinja. Ndayakaitwa nani? Ayati. What year? 20. Ndiyakudhara karidhimi. 2013. Ndina ridhimi. Saka unofanira kutondipa probably ridhimi yese nesong yacho. Alright. Kana ayati anga achiri apa kapa. Ayati. Maridhimi amunawo ndapindise pamwe paridhimi amunawo pamwe unoronzwa chini fitira rinenge riri. Pabasto. Uri pabasto pe? Scoobas ramwe ndama big tricks. Ndokora kuti try zvamukadaro. Rakarekodwe? Ndakarekodwa. Rakabuda? Rakabuda. Ndakaripiwa about 70 something like that. 70 something as well. Sikamendingi pamwasangana naro kati amusati. Kusangana naro futi. Ukamuona apoda abereka kabhegi kake nguva inenge yakwana anotosiya aoneka mhomzi muteni nemagaizi munomuona mangwana mwana wenyu muchamudzwira uyu arohwa haabviri mumarume vevanhu haatombonyari potsi kana kunzwa unzi agowa zera rake kunotsvagira mari kuti ibherani atione odropu kuholisi nekumba pawarese hapana anomukunda kutamba anotoziya machuni maod nemafresh hapana anomukunda wine and catch. Wakaipa. Wow. Saka watanga kuimba rini? Atanga imba 2012. Kupi? Pagweja records ipapo. Asi ndopo unongorekodera ipapo. Unongopengera pamba chete? Aiwa, ndombotenderera parimwe kwacho masabotage ndanoziya. Ukoti sabotage se wakasabotage nani taura tini togara takaziya. Tivaziye vanhu atikubada vanhu atikutovatsvaga una sabotagers. Aiwa, inyaya yekuti tikasvika mustudio tikasvika usinawo munhu wekustudio kwenyu waunoziva kuti nestudio hauzorespect kwavaisiya mudara saka hatizofambe zvimwe vatechitoda kutoenda ikoko kwacho kana vachingsport iwo depot kana kutoenda. Saka wamborekodere kuchingsport? Chingsport tofanisa ndarekoda ndamushana namukoma PTK padouble trouble rhythm. Double trouble yase kuna 2013 futi. Double trouble ndo last rhythm rake rakasiyana ro pagani ya saka nofana kunge ndinayo. Iro ndakapinda futi. Alright. Achiri pagani records. Ndo rhythm rake kutopesera chino pagani. Akaita collaboration negotiation. Okay. Question anga Magribhi. Question anga Magribhi kwa ndanga bosh tu zero swera akagara kumusha. Alright. Wamborekoda naye. Question. Yeah man. Sama records ako nawo iri. Ndani mari records akawandisa. Bozi zvauri kuita kana pasina record vanofunga kuti ribenzi rikupengera paworld papa. Maya mndara. Zvoda zvine marecords acho. Ine hobo marecords. Alright. Because nati duda zvekutamba nemika ine recruits. Nyangwe zvangu asingazoonekwa recruits. Zvenyu zvekuda kuita zvechimpare papa. Muchinditira noise neZimdancehall. Ndama records. Ndama records aripo hobo kana sama string tiriko futi tibengire sama string uripo pa sama string. Yeah man. Ndinayo sama string ndinayo. Sama string iripo futi. Neipi futi. Sama string, coil invasion, school bus, payslip andina rhythm. Maridi mese Gweja. Tokoti almost maridi mese Gweja hapana andosara. Maridi mese Gweja andina akawanda. Nenda kutatsvaka. But you unokwanisa kuawana ndi masongs ako. Pane masongs ako. Masong wangu ndinangu yese ndinawo. Andina pana apa chete. But wao now ndinawo. Uyo unonyora rhythm yacho pa every song unobva unyora rhythm yacho. Kuti pandinoisa ndobva ndaziya. Yeah, isi problem ndoita plan ndara. Anditi ka? Yeah man.
unomboinza mashoyo mashozi ya mamwe atonyorwa maposta atoita kuti kwakambonyorwa posta yoda kunyeba iyoyo mamwe anenge anyorwa namenimo asina mazita kuti toenda unoimba saka ndiwe menimo wacho izvi pasina mariyo ichauya uramba wakasvika saka bhebhe kwakina wakaenda ididi rakina tina kuimba takasapotishwa zvori pati hatiriko alright ndekupi wakapedzisira kuimba kwandapedzisira kuimba ididi ra ibhora raitwa najalafu bako kwandapedzisira kuimba upfumo chena alright zvarini last week but one kutoimba vanhu vakati kuteerera zvokuti vakati mbani akaipa zvakanyanya mudara togoita zvimwe zvacho zvinhu zvakaita kana musiyo futi panapa aiwa tisi kuda kuita izvozvo ndangoziva kuti iwe unokwanisa kuti munhu adhense apinde mugroove dara topfuura zvaanofungidzira nodhensa kuita ndozvadida kuti aite isusu kumabhebi tonse takasisimuta yaman zvatanga toita kuti bleacher king bleacher Bleacher ngaadzoke anenge akutodiwa papresident anditiya unowanzoimba masongs mangani kana uchiita show anja show so far sameni more kana chashoka ndoiso 4-5 maridhimu ange ndikasvika ndikavaurayawo vakati ngaadzoke ka todzoka kuti chiwedzera mamwe 3 alright sameni more but kana wakaisirwa kana 2 masongs bofu ndii hazvina akapreshi kana 1 ndoimba chako chauimbira vanhu varimo kanyamunamwanzimba mune uno 1 tomuimbira ndofanira rangu racho rinenge riripo iroro samenimo wakaipa awani mudara saka unonzani zita rako cha king bleacher to the fullest iwe ndati ndo zvandinoda kunzwa iri zita rako chairo chairo rikuzvarwa naro ndonzi abraham karatsi saka ungati momuzanga wakupe kuti king bleacher ndozvatiopo ndorakutodedza kana vatenda ndakatosvika ndakati king bleacher aripo vanotouziva munhu ariuzvarangamuti aratimuziye but ungatozvorangarisa wakaipa mangoma ndorakutoziya kana kusi kana achidya sadza ndokungonzwa mangoma maita bhora asi hatichasinyatsoibata papa 2 level chimudara bo awa